vanhu vanombotaura vachiti history repeats itself. Aiwa takuona kuti zvako zvichiapplywa panapa zvichiona situation iri kuitika aiwa mubato redu the ruling party ratiri kuona kuti aiwa pane ma-allegations ari kungofamba nemahunga vanhu asiri kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Panapa tinosangana neheadline rinobuda chinyogwa muzimu rinobuda nyora achiti Mnangagwa pushes Chiwenga out amid coup fears. Tipinda panapa panobuda nyora vachiti speculation of a coup is intensified following a helicopter crash last month at Masvingo Airport, meant to transport Mnangagwa. The crash, which occurred just after takeoff, has fueled a suspicion within the party's camp. Although Mnangagwa was not on board, sources said, the incident has become a central issue in high-level government meetings, where the president has openly questioned Chiwenga's knowledge of the event. Mnangagwa believes Chiwenga knows more than he is letting on, despite the VP being in Bulawayo during the crash, said a source close to the presidency. Adding to the strain, Chiwenga's absence from Mnangagwa's recent birthday celebrations at Great Zimbabwe Monuments, where the president launched Munomtaba Day, seen as a symbolic move to solidify his rule beyond 2028, further deepened mistrust. Chiwenga attended an event in Bulawayo instead, which Mnangagwa viewed as a deliberate snap. Mnangagwa's push to extend his rule until 2030 has set him at odds with the Chiwenga, once a key ally, but now his primary rival. Thomas Waruba panapa chinyogwa tora mashoko kuti aiwa ma-events amuri kuona akaitika, but this commemoration yekuselebrate birthday remutungamiri wenyika takaona kuti aiwa kushaikwa kwakaitwa the vice president takaona vamwe vese nemagovernment offices nemaministries vese vevako, asi iye ndobva ashaikwa kwawareza masuspicions. Wes wazoitika chiitiko chiya chekuti aiwa that helicopter yakabva yakrasha yafana unotora mutungamiri wenyika. Maspeculation ari kuitika atikuona kuti the ruling party izvezvi amuna kumira tasa. Tinotiza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, musana kusubscribe or like and turn on the bell.